Sorry, Makoti. Angajaja nditengera dress rangu Sorry. Katsela waenda. Katsela ndiaenda. Vana ndochengeterwa nani? Sorry, Makoti. Sukani. Pamsoroi vari kuchema chemerai pasi chemerai mumwoyo tikuziziya kanzira wedu watisiya ndidya tarasikirwa chatoshota timu yabayiwa asi pane nguva isingapedze nguva toda kungoti batanzei mari yanga yasara pane zvasaririra paubhuya wapore kuta mumaraini tobva tangoti mari kuna mukoma meja ngatitobatanidzai tichatibatanidza nekuokoko tichifamba zvakadaro mukoma meja vamhanye vanotenga mukoma meja varipo mututu chaiwo chaiwo vanomhanya tongoti kaka vanochema chemerai mumwoyo kana nendiri kutochemawo tikurwadziwa mukoma meja 2 minutes chachedzo meja mututu fasta chaiyes tatuma mukoma meja vari kudzoka manje but mukoma munhu wamatuma wewoyo adzoke kapa matika mutututu meja kamutututu Meja uyu. meja anodzoka Ewo tiri pani. aiva vanochema izvenyu tiri kurwadziwa meja ari kudzoka pamusoroi kechipiri taona kuti mukomana wedu wechidiki uyu meja atinonokei kusvika Iye meja watambotaurira kuti adzokwe mukati chii? aiva ari kuuya Zvinoatiza nemari tambokuudzai. Kuti munhu wenyu iwoyu. ari kusvika semunhu ari kuchema anofamba chinonokera atakuita zvekebheji Cabbage. Tatotoingawo nyama pana pesa. Tambozvitaura. nyama iri kuuya Tambokuudzai nharo idzi. kebheji iri kwake mazana mabhoni